God bless everybody watching me. This is the Godfather, Prophet Passion, as you can see, right? Ndagara panapa nditore nyaya yebonde. Nyaya yebonde nyaya ombe because ndodanya kubata kwa kati nsandabata kwa arume because varume wakawanda vari kuchema nenyaya kakila tika vamwe vanokati kamaiti, vamwe vanokati kanokara tea, vamwe vanomati manji, vanogona kuti dinjiri or something like that. Zita racho rinorema kutaura but hanzi rinoda kunzi dhonzwe injira ere, rinoda kudhonzwa. Saka pari kukurudzirwa vakadzi vese kuti endai kuchida Mwari munotskubudwa kana kuti tsvagai natete, especially varume gone kutambana natete mushe because ukagona kutambana natete kotongotsvaka tete kana zvinhu zvaoma asendere magrosari unogona usina mari senge yana mukoma jinimbi yana mukoma weeknail dzedu idzi keshi dzedu dzinogona usina handiti but paunapo ipapo senda magrosari handiti vashanyirewo vatengerewo mbatya vasenderewo keshi kuitira kuti kana wazodowo kutumira mukadzi baba unongochinzwisana natete semunhu wechirume oenda unoti se onodhonzwa. Varume kuchemera kuti padhonzwe vayapo zanzi chinonzi imba isitoyazika, nonzi imba ibhedhuru. Bhedhuru rinakidze ka ngapadhonzwe wazinogona wakanaka but usingaite se. Saka pari kudiwa unzwo wanhu wabalance nenyaya nekuti ukanasogona kudhonzwa zvinobva zvabuda. Iwo murume kana une dora kana kuti uri doinga kana kuti usingagone kushanda nguva yakareba unogona unochechodzwa futi. Zvakakosha izvozvozvo. Unofana kugona kukwesha zino, hapwa kana kusapauda mutsoko muka usakande because pakapfucha. Imba ichanakidza because imba inotangira pa sense of sight, kuona handiti sense of smell, kunhuhwa manje kuno wakakanganisa kunhuhwirira kunoita kuti zviite, ane sense of hearing manzi waunoplaya mumba pakugeza paya kuti tizodya ma-ice cream aya ice cream inodo uchi mazinzwisisa. Saka nyaya iyi twaurwa panapa ndeye vanokara tea kuti ngazvigonekwe mumba zvinhu zvinasofamba. Saka varume ngatigone unokwanisa unogadzirwa dora tirite banana kana kuti rite mbambaira zvinenge zvichisiyana kuti nemukadzi mune muchitaurirana kusvika papi. Iwo mukadzi kana uchida unoenda se unonzi tswibidi zviva zvabuda. So it's my encouragement handinayo zvangu handina zvakawanda nhasi ndauya kuzoti www.housecuda nhasi ndauya kuzoti twababa ndanguya kuzongoti dzimba idzi ngadzinakidze, dzimba ngadzinakidze nekuti murume akafara mukadzi akafara imba yakunakidza. Hazvidi kuti umwe anenge akangundimara kungoisa chimwe chifesi ungogara uchingofunga ukutaura nani pafoni, uri kugara uchitei paInstagram, uri kutekerei kuchenera ukuenda unonani. Hazvidi kunzwaro. Chimbofunga mafungiro asingaiti. Wambofunga here ungoti ndingamboisawo ruoko mukati rega ndimbo wambofunga here ungoti nhasi ngangopinda munhu ngangopinda zvakatopera kudhara achibva basa ngangopinda kachicken kakaroswa kuti auskuda ndakunzwa kubatwa nekautwaba mukangu. But I'm trying to be serious as much as I can because nyaya yemumba it's very critical, it's very important. We don't want people that walk in the iconoclastic tendencies of men simply because they have a tendency of being the man outside, being the right lady outside. But mumba manje mangobara shaya makatarisana. Life yese murume mukadzi iri mumba. Kona kufara umwe ngagona kufara. And tese ngatifadze. Vamwe varume vaise vari normal, it's 7 minutes. Vakadzi wa 20 minutes, which is very normal. Saka none 7 minutes umwe 20 minutes patone problem. Pandoti pabatsirwa kuti ugone kunzi kwibidi. Kwibidi wakapedza kwidibwa. Toziva kuti zvakufamba, iwo unofara, uyofara, iwo unouya, uyouya. Hatidi vanhu vanogwagwanzura.
but tinoda vanhu vese vanoita se vanofadzana mudzimba. So I don't have much words to say today, but my words that I'll leave you with is unogona ukambotadzira umwe wako usangomungwa akakuregerera angona kuregerera but ramba gona kuporesa maronda ayaya nekamuitiro kaunoita. Hakuna munhu ari perfect. Isusu tiriwa naMwari but tinomboomerwa zvekuti tinozongodzorwa nekuti ndiJesu. Pamwe pacho tinobva tatotadzodzorwa. What more kuti murume asina Jesu ma1 mawabi. Saka my best advice is enda unodhonzwa ugone kufadza umwe wako, pedza nyota kuitira kuti asazonotsvage maizilolo kunzoko. Saka this is the Gaffer, the Prophet Passion, signing out, and my word is gona kushandana zvakanaka kuitira kuti mumba musagwagwadzurwa. This is the Gaffer, the Prophet Passion, signing out. Tubum! Oh, Scooter.